Banza dzimakadi. Ndiri pangu makadeni. Aiwa inini kana mnachitaura nendira kuti ataurisi ndoti nyatsoza kuti ndikutaura nehanzvadzi yangu. Yo nhamo kana parufuka ndosaka ndachipedzera vakuimba vakuita sei. Handiti mazona imi muchitori mupenyu saka ngative nechi nekufara. Handiti zita ndiani? Donzi Christine Jani. Christine Jari. Handiti makati maiti muri kumhondoro ndizvo? Kumhondoro ndoko kwani ko? Kumhondoro ndoko kumusha kwedu. Kumusha kwababa. Handiti muri menyu makazvarwa muri vangangani? Takazvarwa tiri 4. 4 makamira sei? Ini ndini first born. Ndakaberekwa 1984. Koya hanzvadzi yangu yakaberekwa 1985. Koya Traimo akaberekwa 1988. Koya Livingstone wa 1995. Handiti muri kurima here kumhondoro? Kumhondoro Mbijana. Handiti muri yanza ishe wenyu ndiani kana kuti mambo? Mambo ndi Mashaya Mombe. Mashaya Mombe. Handiti aiwa no pakanaka. Ndinoziva hanzvadzi pamakandifonera ende muchiti inini ndine matambudziko andosangana nawo mukati meupenyu hwangu. Zvingaiwo ndingaite here ndimbouya tigare nemi pasi nditese nditaure nemi. Tichitanga kutaura nyaya yevanzvadzi. Dambudziko iri rakatanga rini? Dambudziko rakatanga 2018. Mushure mekunge baba wangu washaika. Dambudziko ndaive naro asi ranga risina kunyatswa kubuda, raingoita zvakawanda zvekuti harinyatsi kubuda pachena kuti ndine dambudziko rakakura. Alright. Paranga risati rakunyatsobuda pachena ipapo. Chinonzi dambudziko ichi chii? Because matambudziko akawanda. Chenyu chamairo chamuri kuti iri dambudziko rakatanga kare even baba vachivapenderipi? Dambudziko randandinaro ndaive nemurume wangu. Asi kugarisana kwainetsa. Chero ndisina chandakanganisa but ndaitongoona kuti nditori dambudziko ndiri kutomushungurudza. Chero pasina chandamutadzira ndaingogara tichingorovana. Aingoti chero chaanhonga aingonditema nacho. Saka ndotadzonzwisisa kuti chero vanhu vakauya kutigadzirisa vaitongoona kuti murume wangu ndiye ari wrong. Nekuda kwekufambawo ndagara ndichingoudzwa kuti ndakagadzikwa mweya wandakagadzikwa mweya wengozi. Vamwe vaiti mweya wechikwambo, vamwe vaiti ndakagadzikwa mweya wengozi. Ndo unonditadzisa kuti ndigare mumba. Asi ndakasvika pakubereka vana vangu 2. Asi dambudziko iroro ndaingoramba ndichisangana naro. Murume achiti akabika sadza iye ndakazvitakura aitora sadza riye achiisa mavhu kuti ndirege kudya sadza. Asi ndakambozama kushingirira kuzama achinditema chero nebhodhoro chero nechi. Vanhu vakazogara neni pasi vakati hongu imba ungaida asi zviri kuramba. Gara usina murume wacho ndivona tozotanga kuzviraramira ndega. Ndikambozama futi kuroorwa page 2. Ndikabereka mwana wangu ndikaita 7 years ndiri page 2 rewandi kechi2. Kechi2. Zvikaramba komatapfumane. Dzimara zvaramba. Baba ndobva wazo. Alright. Page 2 pavanga marorwa kechi2. Matambudziko amasangana nawo mu first marriage. Ndozvakara makanga musangana nawo mu second marriage. Mu second marriage dambudziko ranga riri kuti murume aiti akaora anga asingandipi mari pa 7 years dzandakagara naye. Akangoora chete achandidi. Asi asina mari anga asingandiroyi. Asi akangoita mari achandidi. Aibva ndiramba. Kana apedza kushandisa mari yake ondida. Mati mimi ipapo muchitisinge pa marriage yekutanga maifamba muchitsvaka kuti chii chiri kuitika mukati meupenyu hwangu? Chiri kuitika paupenyu hwangu. Ndaingoudzwa kuti mumusha menyu mune munhu akapondwa saka mweya wengozi ndiwo wakagadzikwa pauri kuti urege kuita imba. Maenda kumapostori ndofunga kwa maenda? Ndaenda kumapostori. Handiti mweya wengozi wainzi ndewani ine munhu akapondwa munhu? Zvainzi pane munhu aifudza mombe kudzinza kwedu nokuti dzinza redu riri kuMalawi. Kumhondoro East End yatakangotenga tikaberekerwa muno muZimbabwe saka tongoti ndokumusha. Saka mweya uyu wainzi pane munhu akafudziswa mombe mumhuri medu kuMalawi. Saka afudziswa mombe ndobva afa kana kuti iwo wakamupondera kuti chi. Saka mweya iyo wemunhu iye indaimurota chiya achida kundibaya nebanga. Saka ndakazonama kuti ndinyatsoziva kuti murume uyu anouya kundirwisa anodei. Akazonditsanangurira kuti ndakapondwa mukati medzinza renyu. Saka ndakanzi ndinofana kugara pauri kuti iwe uite mudzimai wangu. Ndosaka uchiona ndichiuya kwauri. Ndo matauriro akandiita kuhopi. Haana kutaura kuti akapondwa nani? Haana kutaura kuti ndiani akandiponda. Asi ipapo pacho pandakamubvunza ndakabva ndamuudza kuti inini handisi ndakakuponda. Akakuponda unomuziva. Saka kubva ipapo
handina kuzomurota futi. Hamuna kuzomurota futi. Obvious. Baba wakanga wachiri wapenyu. Baba wangu wachiri wapenyu. Makamboenda navo kwavari mukati baba zvamuri kuona hongu ndine matambudziko mukati memusha wangu. Asi ndine hope kana ndine dambudziko iri randiri kusangana naro uyewo zvakare semunhu akurawo semunhu ane imba yake ndiri kufambawo zvandiri kusangana nazvo ndezvekuti mukati memusha kwedu kurati kwenyu wenyu baba kune munhu akaponhwa kana kuti akafira imomo. Vaita ndizvizivi ndakaberekerwa muno muZimbabwe. Zvova zvapera zvakadaro. Havana here kuda kumbotorawo matanho ekuti even vakaberekerwa muno muZimbabwe zvigadziriswe? Vakambozama kumbofamba neni asi hapana chaichinja. Hapana chaichinja. Saka ataura kuti inini ndakanzi ndiwe ndiite mukadzi wako. Hanzi nani? Aisataura kuti hanzi nani. Akangotaura kuti inini ndakanzi iwewe ndounofanira kuti uite mudzimai wangu. Ndikati saka iwe unoda undibayire nebanga raunogara wakabata maoko mako. Akati ndinenge ndichida kukubaya nekuti ndine shungu dzekufa kwandakaita. Ndikati aiwa ena undibaye nekuti ndandisi ndakakuuraya. Akakuuraya unomuziva mweya wako ngauende ikoko. Saka ana kuzombouya futi murume we. Pakazenge pachinja pakuuya Ratsa. Uyu handichamuoni. Ratsa aita zvekuti murume wangu akamuka. Iye Ratsa ibva auya orara pasaidi pangu. Ndotoita zvekutovhunduka kuti pasaidi pangu pane murume akavata. Asi ari Ratsa. Akasiyana nemurume wangu wandaimboona pekutanga. Wandaiona pekutanga ndaimona ane sheti yewhite netrauzi reblack nebanga mumaoko. Ratsa anenge asina banga. Izvi pavarume vese vaviri vamuri kutaura zvaitika mufirst kana kuti musecond marriage? Mufirst nemusecond. Ratsa sematauro amaita kuti pane kutanga uyu makasvika paextend yekumubvunza kuti uri kudei mukamboita kanenge kaconversation kona Ratsa? Ratsa anongoti ndakakupiwa. Chete? Anongoti uri mudzimai wangu ndakakupiwa. Baba mavaudza here zvakare nezvaRatsa kuti ndo zviripo? Ndakavaudza vaingoti handi munofarira zvekunamatere namatai chete. Murume wambomuudza kuti iwewo paunomuka uchimbobuda pari kusara pachipinda mumwe murume? Ndaitomuudza kuti pane murume wandorota anouya kuzorara pasaidi pangu. Saka umwe musi ndakarota auya avharira pasaidi pangu achifunga kuti murume wangu aenda kubasa. Saka murume wangu akabva adzoka Ratsa bva avhunduka bvaita seatotiza. Handi pana Ratsa maita kurota here kana kuti maitoziva kuti mainzwa kuti pasaidi pangu pane munhu? Ndaita kungomurota, ndaingobatirwa nezvope kutorota pasaidi pangu paina Ratsa iye. Saka pavarume vaiviri ava mairota pana akambosvika here pakuita bonde neni? Kuti ndizive kuti pana akambosvika pakuita bonde neni handizivi. Zvebonde zvakazotanga baba wafa izvi. Pese apa ndandisingambozvinzi. Pakafa baba vaingorota chete? Vaingorota chete but pakazofa baba wangu ndo pakazokura dambudziko iroro. Alright. Hatichiendai manje pakukura kwedambudziko. Baba vafa. Chii chakatanga kuitika mukati meupenyu? Chakatanga kuitika ndechekuti baba wafa takaenda kumapurazi kunoshanda kunoketa fodya kwana mutodza uko kwatakaenda kuirisha uko. Saka ndakaenda nevamwe mbuya wandaiwirirana navo pakushanda kuketa fodya kuyi. Tasvika ikoko ndaivata navo mbuya waya. Ndobva ndazvinzwa kuti pane mhepo iri kundishandisa kundiita mukadzi. Anga asiri munhu but yaive mhepo. Ndakanyatsokunzwa kuti pane mhepo iri kundishandisa kundiita mukadzi. Saka ndakafungidzira kuti pamwe ndigogo wavo wandinawo ndo vari kundishandisa sezvo yanga iri first time kutanga kusangana nazvo. Ndobva ndamuka makuseni ndikati beta nditsvage rumu yangu. Ndobva ndatsvaga rumu yangu. Tatobva kunoradzika baba ndifunga vatone 1 week tatowaradzika. Saka ndatsvaga rumu yangu. Dambudziko remhepo iya hazvina kupera. Totonzwa kuti ndikangoita mistake bedzi yekurara ndakatasa mudenga ndo paitanga mhepo iyoyo kundishandisa. Ndotopepuka ndinzwa kuti pane chinhu chiri kutondishandisa iko zvino ndochinja ndorara zvakanaka. Saka mhepo iyi ndoona kunge yainditendeudza futi yonditaridzisa mudenga. Saka zvakangoramba chingoitika ndazozviona kuti aiyo mbuya havana mhosva. Dambudziko ndofunga ritori pandiri. Saka zvadaro ndakabva ndazogara ndobva 2018 yavati 2019 ndabva ndaenda kuSouth Africa. Ndaenda kuSouth Africa kuyi
ndopakazoya dambudziko manje rikunyatsa kunzwa kuti pare zvino ndiri kushandiswa nechinhu ndiri kuitwa bonde nechinhu chandiri kunyatsa kutonzwa kwete zvemhepo ya saka chinhu ichi chaiti chikauya chaindishandisa pachinopedza kundishandisa ndinorwadziwa ndinoswera ndiri wiki nyatsonzwa kuti miri wangu uri kundirwadza chinhu ichi changa chisiri 1 zvimwe zvacho zvinhu zvacho zvainditsunya kumagaro zvochinditsunya nematsinzara zvikapedza kunditsunya zvotanga kundiseka nokuti mashandisiro ayo zvaindiita izvi zvekunditsunya izvi neichi zvakasiyana asi zvese zvinondiita bonde asi zvakasiyana nokuti izvi zvinonditsunya zvinondishandisa neimwe nzira so hazvinyanyi kundishandisa sezvinoita chinhu ichi zvakati siyani izvi zvoti zvikandishandisa zvosiya zvinoita zvokundishandisa kuti ndirege kuzvinzwa asi ndozvinzwa kuti pane something chiri kuitika kana zvapedza kundishandisa zvonditsunya nemazinzara acho zvotiza zvodi zvoenda ichi chinhu chinondishandisa futi chihombe ichi chandiri kutaura chinouya chosvika chonditsikirira nesimba chinhu chinonditsikirira nesimba ndotozvinzwa kuti pare zvino ndiri kushandiswa pandinoda kuti ndichirwise kuchirwisa icho chondibvunza kuti unoramba kushandiswa une murume here iwewe unoramba kuti tiushandise une murume unorambira chi hauna murume rega tikushandise ndochitaura kuti usandishandisa handisi ndakakutsvaga enda kumunhu akakutsvaga icho chondishandisa ndofika chondishandisa 5 minutes dzakawanda chiye chatopedza chotoenda saka chichindishandisa kudaro umwe musi ndinonamata ndikanamata ndikanzwa munzeve mangu chichindiudza kuti unoziva here kukushandisa kwatinoita handitodi kukushandisa manamatira unoita zvinondinzwisa tsitsi dambudziko riri pauri rinondinzwisa tsitsi asi nekuda kwekuti tinotumwa kuti tikushandise ndosaka tichiuya tichikushandisa asi tinotonzwawo tsitsi kunamata kwauri kuita zvinototibata asi kuti ndinotumwawo kunzi enda unomushandise ndosaka ndichiuya ndichizokushandisa ubva ipapo hachinozouya futi kusvika iko zvino pachakauya ipapo chiti tiri kutumwa hachina kutaura kuti tiri kutumwa na hachina kutaura inini wacho handinotombochibvunza kuti unotumwa nani iye makazozvitsvaga here kuti semunhu aninamata kuti regai ndimbofamba uyo mapostori kundimbonzwa kuti chii chaizvo chiri kuitika mukati meupenyu hwangu ndakafamba zvikanzi baba wako wangu akarumba ndiwo ane mweya iwo uri kukushandisa atoo ndikaenda futi kumwe zvikanzi vanhu vekusouth ikoko kwaunogara ndiwo anokushandisa saka kuti ndichinyatsokuzwa kuti chikonzero chiri kuitika upandiri ndechei handichanzwisisi saka pakubuda tsananguro dzakasiyana paupenyu hwangu tichidzokera kumashure uku tikuona kuti pamwe paimboya munhu wemalawi pamwe pombouya rasta izvinezvi pakuyawo zvimwe zvausiita zvausiri kunzwisisa baba vachini vane vaningine here kana vakoma kana ana tete vako muno muzimbabwe baba vane hanzvadzi yavo wani inogara kumutunga gore kunyazura chete vamwe vese vakafa hakuna chero dzinza redu racho hatitorizivi kuti riripi totongoziva tete wedu akaberekerwa muno muzimbabwe wasara vari 1 chete saka wamboenderwa natete kana wafonera tete dambudziko randinare zvingafambiswe sei ndakavafonera ndikavaudza kuti dambudziko randinaro so ndoshandiswa chichichi vakati menini ingoshingewo kufamba mubatsiro chete ndozvavakataura kozeya pamwe pandandasira ndandakarara mumwe musi asi ndandisina kukotsera ndobva ndanzwa ndichibuda chinhu changa chakaita kunge bhora chichitsvedza chichibuda kuzasi kwangu chakatsvedza chikabuda chinhu chiya ndikazama kuisa ruoko chichifamba chitoda kubuda handina kuchiona kuti chi hachinambopinda mukati memaoko angu umwe musi futi ndikachinzwa kuti pane chinhu chiri kuuya chikatanga futi kutsvedza kunge derere chichifamba chakaita bhora chichifamba kusvika chabuda ndikaisa ruoko nchiti pamwe chogona kupinda mukati memaoko angu ndikabata ndikaona kuti chi handina kana kumbochiona kuti chi yakangobuda chikaenda asi chakaita sebhora but inini semunhu anonamata pese paitika zvinhu izvizvo mainobvunzira here nana madzibaba kuti nai izvi zviri kuitika mukati meupenyu hwangu zvinorevei ndainobvunza
kuti pane zviri kuitika oti zvoni pane mudzimu uri pamuri ndiwo unodeedza matambudziko ese iwayo. Saka kuti ndichinzwisise kuti dambudziko racho zviri kufamba sei, ndotadza kunyatsa kunzwisisa kuti ava vanotiwo une mudzimu uri kutambudza pauri, ava vanoti baba wako wanga akaromba, ava vanotiwo muno muSouth Africa ndo mauri kushandiswa nezvidhoma zvevanhu. Saka toti ko zvinogoshandisa inini pakudii? Zvikanzi pane nyora yavakatemerwa magineti inokwezva mweya yakaipa, inokwezva varoyi vomunzvimbo kuti chero uchisvika ndiwo unoita first kutanga kuroyiwa. Anzi akatemerwa nani? Haizikani kuti ndiani akatemera. Saka nditi dzinza renyu rese rakapera, rakaparara. Hapana kana kumbudziwa kuti kana kuMalawi kunani? Hakuna anoziva. Saka ivo baba hongu vaiti munonamata, havana kumbotaura here kuti zvechokwadi mudzinza mekwedu mune munhu akapondwa zvigotsindirana nekuti mweya uyu pamwe zvichida ndiwo vari kuita sei wauri kugadzwa iwewe? Wewe kuti hapana uchandoziva ndakaberekerwa munomu. Tasa kuti hanzvadzi dzangu dziri kungofa tichingotedzana neukuru hwedu. Kuri watoti pamwe ndo kuri kubva mweya iwo. Waitoshaya kuti zviri kumbofamba sei. Vanga vari mudzinza mavo? Vanga vari 7 by the 10. Saka pa 10 vese kwasara munhu? Kwasara 1 chete. Mati vaifa vakatedzana neukuru wavo? Vachitedzana nekuberekwa kwavo. Vachitedzana nekuberekwa kwavo. Kuti goreno pakaita nhamo rinouya zvichingodaro kusvika wese wapera. Ende vese hapana akamboda kuti vakanga vasara kuti nai mitoita sei? Vaimbozama kufamba asi hazvina kuchinja, zvakangoramba zvichingoitika. Kana pamainzwa zvenyuwo sevana kuti dambudziko rekupedzana baba nanababa munini nehanzvadzi dzababa vedu ndezvakati zvainzi chii? Zvainzi mumusha menyu mune ngozi ndiyo iri kupedza vanhu. Saka tita manje vangabatikawo sei kuti zvichida vanzwa kuti dambudziko remuzukuru wavo rakamira sei? Ndinokwanisa kuzovafonera ndovataurira. Imi wati kwababa vanyu muri 4 vasikana vangani? Ndini chete. Ndiwe chete? Alright. Ko baba vako vanga vaine vanun'una kana vakoma vavo pavanhu 8 avo? Vanga vaine munun'una wavo asi aita kunge anorwara nepfungwa. Saka haana kuroora? Haanombobvira aroora muupenyu hwake. Saka ndimi chete dzinza kwababa venyu rakasara? Rimwe dambudziko nderekuti ndinorota baba vachidawo ndiita bonde. Saka ndovabvunza kuti baba mune mhaka yei muchidawo ndiita bonde, ini ndiri mwana wenyu. Mhosva yandakakutadzirai ndeyei? Ko munondimukira pakudii ndakatadzei kwamuri? Inga mairwara wani marambwa nemukadzi wenyu kuchifu wamaigara naye. Asi takangoshinga kuti baba chiromba vakanga varambana namai 2002 takatora baba wedu tikagara nawo. Mai vachiwachira murume wavo, vachigezesa murume wavo, ndichiwachira baba. Asi wafa vakutanga kumundimukira inini. Kuti ndoshati ko vanogonimukira inini pakudii baba? Ndakavatadzira chii chinoita kuti ndakarara ndichivarota vachindimukira vachirwisana neni? Pakurisana apa usina vanombovabvunza kuti baba ko sekubvunza kwari kuita kuti ko baba endakakutadzirai? Ndovabvunza kuti baba chandainyanya kukutadzirai chii? Vakati pane zvinenge zvichiitika asi zvichapera. Nokuti ndakavati imi munofanira kuti imimi mupedze dambudziko riri kuitika pandiri, nokuti vanhu vazhinji vakafa asi havamukire vana vavo. Imi chinoita kuti mundimukire muchindishungurudza kudai chii? Vakandiudza kuti hapana zvinenge zvichiitika asi mumwoyo mangu ndinotodawo kukubatsira. Iro dambudziko kumasoro anziwo chii? Vanoti zvoni pane munhu mupenyu anomutsa baba wangu kuti enda kumhuri yako. Ndosaka baba wangu vachindimukira inini vachida kundiuraya. Kwanzvadzi dzako kune dambudziko here irori kandi zvimwewo zvamungangoona kuti mukada kuzozvibatanidza munoona kuti zvinhu izvi ndo zvine chekuita nengozi yekumusha kwakabarwa baba wedu? Hanzvadzi dzanguwo dzingoriwo nedambudziko asi dambudziko racho rakasiyanawo nerangu. Vanaro dambudziko. Kana vachitaura kwamuri vanoti tete dambudziko ratinaro ndirei?
umwe wacho anoti dambudziko rekuti chero ndikabata mari yangu haitengi chinhu, ndinongoshanda asi hapana chinobuda pakati peupenyu hwangu. Ndikakweretesa munhu handidzoseri mari yangu. Ndomatambudziko mamwe anosangana nawo, nekungoitawo munyama, nekungopomedzerwawo mhosva dzavanenge vasina kuita. Saka padambudziko renyara sezvo mataura kuti mune hanzvadzi nhatu, handiti muri mukufamba iye zvinezvi ndoziva kuti mimi muri munhukadzi, uyewo dambudziko iri rinogona kunge riri redzinza zvine chekuita nekwamakazvarwa. Hanzvadzi dzenyu dzinenge dzakazvipirawo here kuti dzigopota dzichifamba nemi dzichinzwa kuti dambudziko iri nderei? Seuyu hanzvadzi yangu iri pasaidhi yakati ndaneta handichadi, indakuzvinamatira, fambaiwo mega, ndaneta kunyeperwa, fambaiwo mega. Hanzvadzi yangu yandotedzana nayo angoti shamwari ndaneta nemaprofita, ndaneta nekubatsirwa, iwe imbofambawo wega, ndakunamata, ndaneta nazvo izvo. Kutonamata kazhinji kutohwanda zvino zvazvinoita kumapostori tinopiwa mutero inongosununudza mhepo. Kazhinji kana tichisangana nematambudziko mukati meupenyu, hongu unogona kunge une dambudziko sababa, asi panosvika nguva yekuti kuvana vangu ndikafa, dambudziko iri rinozoita sei? Saka hatinyanyokurudzira kuti munhu anete nedambudziko yake achiri mupenyu. Kana uchitone mukana kazvitori nani utomboita sei, utombozvifambirawo. Saka nazoi muchitaura kuti makaenda kumapostori akawanda wanda. Zvino makazvipira here kuenda kuchivanhu sevanhu vanonamata? Kana kumapostori kwako munoudzwa kakunzi uko hakuendwo? Vanongodaro havo kuti hauendi, asi kana uine dambudziko unototirega ndiendi, zvichida ndokunogona kutoriwo nezambuko rangu, ndinogona kutobatsirika. Nekuti kunamata hongu unenge uchinamata, asi hapana chinenge chichichinja. Handiriwa. Kana zvichiitaka mukazotaura mukaona mukana wekutaura nehanzvadzi dzenyu, munogona kungotaurawo nadzo kuti imi munondiperekedza, unongononzwawo zvinenge zvichibuda ipapo. Hongu haubati hako mushonga, hapana chauneta, asi ungonzwawo kuzoitirawo mangwana kuti izvi ndo zviri kunetsa mukati memhuri yekwedu. Ndichazama kutaura navo. Handitika. Nokuti kuenda kudzin'anga kawo kwangofanira kuenda kumasowe. Handiti waudzwa tsananguro ndopaunozokumbira zambuko. Zvichida mukazoendawo kun'anga ikoko mukaudzwa kubva dambudziko mukakumbira zambuko. Pazambuko iroro vanhu ndopaunozoona kuti izvi zvinoita here. Handiti mazvoni. Nekuti kana mapostori tinozopiwa mvura yedu nemutero yedu. Saka tobva tanzonoshandisa zvakadai. Saka zvimwe chetezvo mukabatana nemhuri mukaenda kwamunenge maenda mwanzaya, isusu takupai makwenzi, chamunofanira kuita ndechekubvunza kuti makwenzi acho ndei ende anoshandiswa sei. Handi mazvoni. Munhu odhisaidha achiri mupostori, whether anonamata chechipi, anoenda kun'anga dzipi, kuti ndogamuchira here kuti ndinoshandisa. Handitika. Ndiri kupanzwa hanzvadzi, regai tiise musoro pamwe chete. Tomboona kuti ana sekuru dambudziko renyiri vanorigamuchira uye vanogona kuripedzawo sei. Sly Media TV, building bridges.